Zaka. And unozoti even mukapesana and unozoti even mukapesana swanga hana matyire ekuti ndotadza anotokufonera chiti kuti akatisanga rezuro akaita naikaitanga chiri tsanga ndikasabudikira ndechitunda azopota rumwe kusvika rikatinani zvikazira saka yatarudei ngasiyanene ndakazoita tadzvatsiri ndinokandisa pakona apanga karekodha live yacho yandubaivava mira kandikuzetidaekona rakatera kandina rakakwizwa platform akazoisa munhu mupage aisa munhu mupage ndobva atikutraya kubvisa payout admin abvisa adhokonya ndobva mari yakabuda aitakuisa payout admin vamwe maiso vanogara kuuk vanonikaikazi kuti mainonotideaa gogovasikana ndotitendairombeere page asikuda kautaura staramo ndovakazoita kuti mari yaibudi ndanine information apa ndichiseka ndifunge kuti zvese zvaari kutaura izvozvo hazviite hazvimeki sense ndozvekutadzisa kuti mari yako yekupedzera kwedaiya todo ibude ichigoramba iripo. The only person anokwanisa kuchinja payout admin ndipayout admin aripo. Saka Agnes hapana paakazombogoredza kuti azvibvise papayout admin achisagogovevasikana. Chakamboitika chete chimira ndichikupai clarification ezvakaitika papeji ralala kuti mari yake isabude. Lala akamudeka achibhadharwa mari dzisina kuwanda handiti mari inopindira kubhengi rekuaustralia saka anga achibhadharwa mari shomanene apo nepapo saka mari yayo yanga yawandisa yanga iri almost about 8,000 US dollars saka bhengi raitambira mari raagnes ndiro rairejecta payment mari yainobounsa bhengi kubhengi raagnes yodzokera bhengi kubhengi refacebook ndakazotumira Facebook email because ndakapinda mupeji ralala ndikataura kuti zvinhu zvose zviri right zvakasetiwa apo zvose zviri right hapana anything chakachinjwa hapana anything choda kugadzirwa hapana choda kuchinjwa ndobva ndatumira email neakaunti yangu iyi because ine blue tick ndobva ndatumira email kufacebook ndobva yapindura ipapo email vakanditumira ndobva ndamuudza lala kuti vati mari yako vakaitraya kuibhadhara twice but bhengi rako ndiro riri kudzosa mari. So what you need to do ndekuti munhu iye muridzi webhengi ngaaende kubhengi anovaudza kuti vaaccepte payment iri kubva kupi kufacebook ndozvatakamboita chete ndobva ndamufonera lala ndobva ndamuudza zvataurwa nefacebook ndobva lala nditi ndokumbira mundiitire voice note nekuti pamwe ndiri kuzoexplainera Agnes kunozondinetsa ndobva ndamuitira voice note ndobva aforwarda nani kuna Agnes ndobva Agnes aenda kubhengi ndobva anotaura nebhengi ndobva mari yazobhadharwa ibva yapinda hapana kana anything chakambochinjwa munhu chete anokwanisa kuchinja payout admin kana waisina payout admin munhu anokwanisa kuchinjira payout admin ndipayout admin arimo saka there is no way Agnes yakazoti kuna kumeta ndikuda kuchinja payout admin kuti aise gogo vevasikana then kozoye music ukaridza music inochaja mari yakawanda music unochaja mari yakawanda and plus zvinodependa nekuti music yachowaridza ndeyakaita sei kune music ine share revenue koita music yakaita satsepete haishei revenue vanotora mari yakawanda tsepete yaya musamboiridze zvinyikana muchida kuti mudye mari yenyu pafacebook nekuti isong yenhingirikiri yeZANU-PF inotora mari yakawanda haina share revenue mamwe masongs ayo munoshare revenue music nokutora 20% tsepete haishei revenue inotora mari yakawanda saka pamusic apo hamene kuti vakachajana mari ikoko ndovaizana ikoko posesa ambotaura kuti chii chakanga chiitika mupeji macho kuti pamusic vakachajana mari kana kuti vakachajwa mari nefacebook kuti mari yakaenda kumusic kwakaenda mari but otherwise zvaisaona nhumbu zvese izvozvo munhu akamuudza izvozvo hake aimunyepera munhu akamutaurira sezvozvo akamunyepera kuti pakatraya kuchinjwa payout admin the only reason why mari yalala inga isingabudi bank rinosvikira mari ranga rabhera kungotora tuamount tudikidiki saka mari apa yanga yakawandisa saka yainobounsa kubhengi ndozvakataura nefacebook kuti we tried to pay this payout twice
ichidzoswa nebhengi. Vakatraya kumboibhadhara umwe musi wa8 ndobva yadzoswa bheki, ndobva vatraya kuibhadhara musi wa14 ndobva yadzoswa futi bheki mari yese iyoyo. Saka pandakavatumira email ndobva varesponda vakati ngaaende kubhengi rake anovaudza kubhengi kuti pane mari yake iri kupinda iri kubva from Meta platforms. Agnes akabva azoenda kubhengi ndobva avataurira ndobva mari yapinda. Ndozvoita zvakanga zviripo zvese zvekuti kwanzi pakazodhokonywa pakadi handizivi hangu kuti information iyo yakaiwana kupi, but that's not true. Hapana pakambenge pakadhokonywa. Ipapo ake Lala anomboporonga zvake, anomboporonga kuti vanhu vanenge vamubatsira anovatsika konzi, but kutaura chokwadi cheko apa inini ndoda kumira pachokwadi haana paakambodhokonya. And the other thing, let me tell you something, pandakapinda mupeji raLala ndinakatotanga kutomudzidzisa a lot of things ndichiti next time kuitira kuti zvinhu zvimwe zvinhu unozviitira wega, usangogare wakakumbira vanhu kupinda mupeji mako. 1 uchabirwa peji, 2 uchabirwa kana mari chaiyo. Saka ndofana kutomudzidzisa Lala angastori nake kana a lot of things zvaaiziva nezvekudashboard nezvemari, anga asina kana nezvemari nezvekudashboard kana kuti kunochinjwa chii kana kunodhokonywa papi, handidi kumunyepera ipapo. Anga asina hake zvaimboziva, anga asina kana chimwe chete chaimboziva. Munhu akapa nhumbu information yekutaura chokwadi chaicho akamunyepera. There was nothing like that because Lala anga asingatozivi kuti zvinogadziswa sei kuseri koko kudashboard. Ndinakatozotanga kufamba naye step by step. Zvimwe ndakanda kutomudzidzisa kuita wega step by step. Ndobva ndatomuudza ndikati tasaone mari yako Lala. Let me tell you something guys, mupeji maLala angadaita mari inotyisa, but because Lala agoni kuita malive asina kuridza music, mari yaLala zhinji iri kutorwa nemusic. Ndikatomuratidza ndikati ona music yese yakalistwa down apa, ndikamuratidza pese kuti ona music yese yakalistwa down apa ndoiri kutora mari yako yese. Yanga anoridza masongs kana 5 kana 6 palive 1 song imwe neimwe inenge ichitora mari yayo ipapo. Mari yake inozosara yari shomani kuti music inenge yatora mari. Ndikatomukumbira ndikati Lala dai kuzvanga ukaona timing chimbogara pasi udhirite malive ese aya wakaita ane music. But anyway, shoda akasadhirite nezvazvina basa. As from the 1st of July Facebook ichange yakudhirisa maold video ese maold video anenge wakaita mupeji mako iri kudhirita as from the 1st of July. Going forward inenge yakuti ukaita live after 30 days weidelete, after 30 days weidelete. Saka ipapo ndo paatongovewo pasafe side. Otherwise mari yaLala yese zhinji mari yaLala guys yange ichiperera kumusic kukanindo kuya nenana tsepete ndokwakuchienda mari yaLala. Asi zvekuti kwanzi Lala akadhokonya mupeji akazodi Lala haana chaitomboziva nekwemupeji, handida hangu kumunyepera. Ipapo handidi kumunyepera wamira nechokwadi. Lala haana chaitomboziva, ndinakatomudzidzisa from A to Z kuti apa zvikadai unodai, apa zvikadai unodai, apa zvikadai unodai. Ndichomudzidzisa kuti Lala unofanira kudzidzirawo kumaneja peji rako wega, kuziva zvinhu zvekudashboard kuti zvinofamba sei. Kana ukaita problem unoklika pakati usaklike zvima 3 dots zviri kumusoro uko uchiripota, unovatumira email. Ndikatomukurudzira ndikati tora blue tick, akatora blue tick, aaplayira blue tick rake, pasina kana mahours angatove neblue tick rake. Ndikati kana une blue tick unokurumidza uri VIP, unokurumidza kurespondwa neMeta, and haurespondwi nealgorithm, unorespondwa nemunhu. Ndinakatomudzidzisa vedu mozati zvimwe zvinhu ngatimboregedzai kungopomera mhosva panenge pasina mhosva guys, just because vanhu munenge manetsana. Lala anombondituka, ndomubatsira but anombondituka, asi Lala chaiye pachake haana chaakanga achitomboziva nezvekudashboard guys. Ndingamunyepera, hapana hake chaitomboziva. Ndinakatomudzidzisa kuti apa unodai tora blue tick Lala. Izvozvo une mapeji ako, uine mapeji tora blue tick zvoti kana waita problem yepeji it's easier for you to communicate neMeta. Akaaplayira blue tick rake akuzivawo kuti maemails anosendwa nepapi. Kana waita problem paunotumira email kana une blue tick nepapi, unoklika papi, wodi. Ndinakatomudzidzisa zvese izvozvo. Lala anga asina hake chaitomboziva guys. Ipapo hake ari kunyeperwa, asi pamusic hapaiwa mari inoenda nemusic, hatidei kunyeperana. The music munhu akamuudza akamupa information yevanhu vaiti vakamuudza vakamunyepera kwakusina zvakambodaro. So vari zvinhu zvainga zvachose naiwe mvura yacho uri kuchera kutsime kana kumugodhi naiwe ndirege zvangu kaende kakatusenzi kake mapiritsa ambuya. But anyway, dhiki uchendaini ndini ndoda kuipisa izvezvi
inini ketsirega ndiburukewo unyatsosara uchinyatsokupisha zvino but ndaklarify lalava akasamunyeperawo aiwa lalava muzvaki neni dzinongwa tinombotsika nakonzi asi apa ndiri kunyepa ini munhu paanenge asina chaaita ndiri kumunyepera. Nubu, she's trying so hard. Nubu will try so hard kuda kuti Swagga approve, but which is very wrong. Nubu, chero ukazama nepaunogona napo kuti uzame kuda kuti kusvibisa Swagga. Vana penge vanhu vanotiona zvinongoonekwa nevanhu vane mabridesmaids ako. You don't need kuda uchingodzokera maback and forth kana wakati wakuita move on ndiwe wakauya pasocial media uchiti ini ndakuita move on handidi zvekutamba naSwagga. So why can't you just move on with your life and stop harassing someone or kuswera uchingotaura pamalife ako? Uri kuzama so hard kuti Swagga auya achiti iwe mukadzi iwewe uchazodaiso then obva wati zvese ndo zvauri ende uri kunzwa uchiita kuwawiwa kudaiso uchiwawiwa kudaiso uchiwa uri kunyatsonzwa kuvambiwa zvokuti ende wapedza bwati ndakataura ndikati this week this year I don't want problem ndikuda peace. Zvinoteerwa nemadhanda hita nokufolowa yari ndoanoteera those nonsense. Kwete kuti vanhu vari nomo vane 5 common sense chaivo chaivo vanonyatsoona kuti musikana iyoyo evil, more than evil in fact. Try so hard. You're trying so hard kuzvikipa kuramba uchimupusha because chauri kungoda uda kuti Swagga akuprovoke. You try so hard kuti Swagga akuprovoke. As much as I don't like Swagga, but I stand with the truth. Urikuzama nepaunogona napo just because wakabatawo something chemwe munhu. Sadaro. Ende pakatokuziva pakuchauya wakuti ndasenderwa nerimwe ghost hauna munhu anenge akusendera pano haubvisi nombotokuziva kuti pano haubvi. Unogara uri pano ukatokuziva kaiwe kuti pano haubvi zvako panapa ndopamba pako chaipo chaipo. Chingobuditsai bro. Isusu zvekuti hanzi tikuda malingi ekuti tiende mira. We are not desperate for malinks wangu. Kana tichida lingi nhasi chero rekuenda kana nyika yacho inonzi haiendeke ndoswera ndariwana ipo pano. Saka I'm not desperate for your links, not even. Ndichida lingi chero kuti nhasi ndakuenda kumberi kwemakungo. Andirisha, thank you for the gift, Pauline. Thank you, my love. And ndirishaya sazvinetsako uchifunga kuti hanzi ndikupusha Swagga because ndikunyengera lingi. No. Hatina basa nemalingi iso. Hatina basa nemalingi. Not even one day. Hatina basa nemalingi. No. You are trying so hard kuti asikana Swagga uchanobva atanga kunzwisa tsitsiwe ouya akaita kuunganidza kudai so ma-screenshot ina handipinduri zvakapusa kudari. Dai Swagga wakaridza 15 music. Ubva wataura kuti every music iri kuita $40. Dai wakaridza 15 music. Dai wakaridza 15 music. Waridza 15 music ubva wati music one ikuita $50,000. Yeah. Ndo zvazvinoita. You uri kuzama sikana ende kubaka family ndobva ndakunzwira itsitsi. Hanzi the hate of Facebook is toxic. And I'm living it. Oh, you can't leave us alone. Oh, you hamuna kwamunoenda. Kana makatojoina zvigure makatojoina zvigure. Ende unoziva. And she's trying so hard to share me away. Swagga uya achiexplain harari vari palife. Naimi, muri kuzviona here, maiona here message. Maiona aina handina explanation yandinokupa.
haina handina explanation yandokupa izuwo. Muri asikana urara palive iwe, uri kunyatsoona here? Honai screenshot, oisa screenshot iwe, oratidzwa iwe une zvimameseji ndaona iwe zvimagrupu ko zvinenge zvakatorwa mascreenshot iwe. I don't have time. Haina handina time yacho hangu. Handina time yacho, ndiri seni zvangu inini. Unotonyepa. Hanzi ndotoswaga, he doesn't sleep anyway. Dashboard rakazara zara. Dashboard ndenge rakaita kuzara sikana roiswa chimapa. Ari kuzama wewe kuti aiso transfer. Nai Mwari. Asikana. Ndinobva ndamunzwira tsitsi munomboziva. And for the first time I understand what Swagger was saying. Zvakaoma.